Ndichikutambirai zvekare pano pahatsira re263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, video randinaro ividhio iro randatora kuna Stand Master ndokwandatora video iriri. Chichamboitika pavidhio richaita kuti ndiwe neupdate iyi. Update iyi inyaya yemurume akarohwa iye nemukwasha kusvika pakuchikoka ruoko. Vadika ndokumboita zvadofuka comment section after wapedza kuona video dauti uta zvadofuka comment section vatezvara vakarohwa nemukwasha. Comment section ndeyedu enda urambidzwe kutaura zvawafuka comment section kuti zviriko here zvekuti respect yakuraswa kusvika pakurova mukwasha kusvika pakurova vatezvara ndiye anonzi mukwasha imboko akaimbwa naKilati. Dakuti munzwe nyaya yakakonzeresa kuti vatezvara varikitwe nemukwasha. Much love. Pangamiri makadinda dziri seko muri dziri ipi muri baba? No, kumba kwani baba kwamuri kugara? Kugara pamba pano. Wow, landlord manyama. Ko mune vana vangani komukoma? Ndine 4. Vari kuenda kuchikoro, vamwe vari kuenda mabasa? Vamwe vari kuenda mabasa, 2 vari kuenda kuchikoro. Ko vari kuenda mabasa kushanda zvakanaka avo? Vari kushandawo mumapurazi. Alright. Muzuva ranhasi tokubatsirai nei kuona Changamire? Ndinoda rudetsero rweruoko rangu rakachoka. Alright. Makaita fight here mudhara o makarohwa nembavha o makadora? Ndakarohwa nemukwasha. Ndakarohwa mukadzi ane vana sikana wake 6. Saka mukudaro mukurohwa kwakaitiwa. Saka wainetsana nemurume wake wairohwana shungurudzana. Saka mukati mekushungurudzana mukadzi akazotiza akauya kumba akati inini handingakusese ndogona kufa nenyaya yekuti agara muchingorohwana hazviite. Saka ndatiza ndopaakabva aenda kuLionsden kwasekuru wake. Saka murume akazouya kuma10 dzeusiku haana kuya kuzoti abvunze, akatanga kutotarisa mudzimba. Ndikati pane munhu panze, sezvo inini handina masimba, mwana uyu haasi wokubereka. Saka madzimai ndo akabuda, saka vakatadza kuwirirana. Saka mukati mokutadza kuwirirana mukwasha akatanga kurova chiambuya, ndo pandakabuda ipapo. Saka ndichida kudzimura hondo ndo pakazonditema nechitinha panapo. Anditema nechitinha roko rakabva rangochoka ipapo. Sorry nda. Pane kamwe kasongo kanoti mukwasha imboko, makambokanzwa uyo? Ndakakanzwa. Chimboimba ika mudhara. Akafuna nje hadinyatsokanzwa. Sorry mudhara. Right. Umbo kuti mapuro ano akadarika nekupi? Nekuzibhezi. Mataona zvibhezi rini makuru ano? 2023. Yeah. Zita ndiani komukoma? Lakiniseke. Alright. Saka hongu yetreatment tona maitomboudai saka vana chiremba vazorikomenda kuti mise chimi? Isiwe simbi. Bo zvinoita makuru ano ndibatirewo makuru ane. Right. Hanzi mari ku begi resimbi 350. Sofa mari zo mari baba? Hapa handina kana mari. Okay. Saka panhasi marara kupi? Nhasi ndarara kwemukwasha. Murohwa futi? Uyo arove? Uyo arove. Mukwasha akarorawo mwanasikana wenyu? Kumwanasikana wenyu akakumbira mukwasha muri ngaparara tikusviti timbotemawo nebhuri timbopawo ngesha. Apa ndona zvekumukurira nekuti kana mari yekumaja yazatana. Apo bom mdara.
vachakubatai makare phone number yenyu iri painbox yakarejistwa iri paecocash iri paecocash ko painbox painbox it's okay tokubatsira kurejista inbox nhasi handiti namba yenyu ichi phone number phone yes sir 078 61 22 161 okay pamai futi number 078 61 22 161 hama dzangu ndachikumbira wakatibatsire ngezva reda baba vedu vane dambudziko ravasangana naro since 2023 tokumbirawo tichita break that ailment and thank you very much munochabatsira panyaya yepfuma ndatodzidzawo tomboti ini nhasi ndapedzawo kuroora mudzimai wangu ozoshaya munozondiomesera here pakuda kuzoti tinuradzike hapana kuomesa nokuti apa kana tichitoomesa takutoomesera mufuyu nokuti takutomushungurudza. Thank you very much. Makuru anu imi hamungazodzokerawo musina ndizvo so isisu zvatafunga kuita hamene muchanoita sei hamene muchanoita sei hamene muchanoita izvi zvakabva kuuk kuna anonzi Mr. Gary Ball from Nottingham. Alright. Muda tichikwari in English chirungu handikwanise zvavo. Try mtara handikwanise kana ngoti thank you. Oh, thank you mazvita then kuna anonzi Mr. Muripa ane isapasi vakuti tikukupai grocery room. hawa tinotenda mwari ngaavakomborere tinotenda. Mr. Muripa wagadzira hamba iroom. Alright. Nemagunanzi mudara kubaya nawo padhen waita basa sharp makuru ano iripo wapegerei. Thank you Mr. Muripa and Mr. Gary Ball from Nottingham. Thank you very much. Saka isiso zvatakufunga kuitirai ndafunga kutsvagira mudziyo wekufamba nawo asi da kuti mugare kumberi gadzira siti wagare kumberi shinga uyo anoisa neuko gadzira siti wagare kumberi garaje nekumberi baba garai right baba maambosunga bhande muchuni mati baba bhande remuchuni remota mudara ndakambosunga sunga mudara timboona murada wedu kuti anonago here kungasu ndebha remutamo. Sunga bhande murada sunga bhande mudara isa ndoroko ruya saka mabasa emaoko manje mawana handiti munoita bomda mudara mugona nditenda wakane chirungu mudara ndifari chamunogona ichocho mudara. God bless you handadati inini panchakuonai pese chamachitaura nemechirungu mudara kusvika tichakuchigona tesi nantochigoni.